Kweduno mabuja tauya ano nhau dzanyasi zuwa rochipfumba mwedzi uno hwaGunyana amazuva 452 452 pachirungu ayo jobotsikara akandopfikiwa mujere paribe kana kuburika ipapo pakaita kunyangariwa. Tikaiti kuona kuti zvinopera zvakaita sei. Munhau dzanyasi kwaita kunyangariwa kumaramba pfungwe kwai mumwe anonzi Peter taonana anga ari ndiye arikuda akapinda akamirira bato roCCC kuita kanzura weward 1 yokumaramba pfungwe ikweyo. Kwaimba yacheya pisi wakamunhoyo mapfene aya waita kumupisira zvese aribe kana chibodzi chaasara nacho. Heno kuti mbasha chaidzo anadzo chere kana kuti zvakambomira sei. Watinyepawo waribe kubudisa pachena kutoti mhuri yache wakapona chere kana kuti pane zvimwe zvinhu zvakaitika ipapo. Asi tikuramba tichiti dai hurumende yaita tusvinhu izvi zvakanaka ba izvi zvisvinhu ba izvi zvinoendesa nyika ba kumberi, zvinoita kuti nyika irambe ichienda kumashure huyi kupfumvura zviri kuita dzowamwe. Muno imwe nyaya kwapinda nyahwa nyasi kwareketiwayo kuti kwai mumwe chipangamazano wamunangarwa Joshua Malinga anga aripo kare mumwe wavanhu womupolitbiro yeZANU-PF kwai apfa. Ipapa kwai agotsikana nokumirira chaizvo kodzero dzevanhu vakaremara. Tikaiti kuona kuti zvinopera sei, asi kutoona kwatiri kuita ari kutoendesiwa ipo pamuzinda wavo womagamba oZANU-PF anga ana makore 49 pachirungu. Mweya wache dai wazorora murugare. Izvezvi hashtag faka pressure inenge iri kuramba ichiita kufuta faka pressure chaiko kuhurumende yava munangarwa. Kureketa kwaNyasi Niki mangwana anga ari kutoita zvokupaumba kureketa kuti woZambia wada kupushira kuti kuitiwe musangano wochimbi noSADC unoringa nozvinochokuita noZimbabwe extraordinary SADC summit pachirungu. Wagotoreketa kuti ichirema aribe kana simba rikuita izvozvo nekudidi. Isu tandoti aiwa kana aribe simba rachoko muri kuvhundukei. Mungavhunduke mhepo iri kuvhuvhuta imi muri nzou. Paribe chinofanira kuvhundutsa kuno apa kutovhunduka kwamaa kutoita kwakutoreketa kuti pane zvinhu zviripo. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei ipapa nokutoti zvinokona kuvavhiringidza chaiko. Ivo ZANU-PF pokare kwai ipapa wagodana munhu akawamirira neaifanira kuwamirira kuChipinge yodzasi Chipinge South kwai wada kumuvhiringidza kutomurova nomhonya chaiko nokuti kwai agonzi aita bhora musango ndosaka wakajiwa ikweyo. Unobva waona kuti zvakaita kunyangariwa. Asi rekai tione kuti wanoihwina chere iyoyi kana kuti wanoita sei. Tinoramba takaringa tichizokunyepai zvinenge zvichiitika. Kubisiwa kwaFortune Charumbira pakutungamira Pan African Parliament kwafadza vazhinji. Idi papa agotonangidziwa kuti kwai ari kudziye anga kuita zvoori zvino mari inoita milioni nozviuru 200 zvomari yekuAmerica $1.2 million pachirungu. Unobva watoona kuti mbavha for ED dzanga dzareta kufararira chaiko kuenda kumatunhu ese. Ndosaka paisiwa ibhetenjere pokare kuti agobatsiridza ipapo. Unobva waona kuti manyongori. Asi kusanyara kwazvo unobva wazvisaya. Ipapa sarudzo dzokutoita kumutsiwa kuisa mumwe anenge akuzoita ndiye mutungamiri wedareri kwai kuchaitiwa mwedzi uri kuuyayo. Ticharamba takaringapo kare kuti zvinenge zvichikaira sei. KwaiBuja annual festival inenge iripo mwedzi uno zuva rochi22 kusvikira zuva rochi23 mwedzi uno. Endai kofara nokuita munyekure muchipemberera ubuja hwedu.
tichagokunyepai zvimwe zvinenge zvaburikapo kana zviripo. wokuBulawayo nyasi wangu aine inonzi mzilikazi day. Wese wangu wari kufara kupemberera kuti iye mambo mzilikazi ndiye nyakuuya kotanda kugara kunzvimbo yoBulawayo nowanhu waakabva nawo wachitiza kumazulu kuku. Tikuramba tichipembererawo nawo wabi yedu. Wanoringa nezvomvura, ana maringa mvura hwendo huno hwati iwo nyika yedu inokona kuita nzara wakomana, pakaita kunyangariwa chaipo. Kwai nyika inokona kuita nzara nokuti mvura iyi yakafitira kusanaya zvisvinu nonyaya yemamiriro okunze ariko oEl Nino. Saka munondoziva kutoti kana ikaita nzara, iwo wakuru waripo tinoita kukwana idi. Wanenge wachizikana wese kunzi wanovhotera ZANU-PF kana kuti wanoenda kumusangano weZANU-PF, wanenge waribe kana chibodzi chawanopuwa. Kundoramba wakaita kutoita kukwana nonzara chaiko. Wamwe wanenge wachizikana kuti aiwa ndo ZANU-PF, maturo anenge atori kokoko nozvokudya, asi paribe kana anoita kupfumvura. Zvakaita kuoma. Tikuramba tindosvira kuti zvireke kusvika ipapo nekuti anenge ari manyongori chaiwo. Rekaiti ringezwe munhau dzobhora nyasi green fero yaja shisha munokabodzi. FC Platinum yatifadza kuti yaja kepekepe yafara ijero ZANU-PF notuiri kukabodzi. Makepekepe yakufanira kujiwa chaizvo chaizvo. Ngezi Platinum yaja manika Diamonds nokabodzi kwa 0. Chicken Inn yaamisidzana nana mambo wokuBulawayo, Bulawayo Chiefs, pakashaya ajiwa wandogwedzana kabodzi. Apawo ZPC Kariba yaja Herendaus yagwina wafana wechikoro wakagwiniwa nokabodzi kwa 0. Chauya chipembere Black Rhinos ipapa chaita kutadza kudya nzimbe dzikatadzawo kuchiraradza zvandoita nakabodzi. Pakaita kunyangara. Ikaitiwo zviripo zuva ramangwana kwaiyadha inenge iri kuyadhanurana no Cranbourne. Hwange wakomana wamarasha wachiratidzana masimba nosimba bhora. Dynamos yakaringana usu nousu no Highlanders Hailanga Boso. Tikaitione kuti zvinenge zvipera zvakaita sei ipapo. Tinenge takaringa hatizokunyepai. Apa tikaringa dzopasirese mangosutu butelezi kwai azonyarara manje azotisiya. Iye yuyu anga akonzeresa fani, konzeresa chaiko munguva yeapartheid hiya. Wazhinji wagoita kugwarashiwa, wamwe wakagotiza, wamwe wakagodiri, asi akavhiringidza chaizvo nyika yeSouth Africa nozvaaita nobatora chero IFP. KuMorocco kwaita kundengendeka konyika kwakaita kunyangariwa. Ipapa vanhu vanotopfuura churu chibodzi wari kunzi wagwarashiwa. Ukaona panogwarashiwa vanhu vanopfuura churu chibodzi maawa asingasviki zuva ribodzi, moziva kuti pakaita kunyangariwa chaipo. Tikuti mweya yawapfa dai yazorora murugare. Nyika dzese dzoAfrica dzakamirwa noAfrican Union kwai dzanzi dzakuchipindawo manje kumusangano yoG20. Rekaitione kuti zvinosvika papi izvozvi. Tiri kufarawo kunyepai kutoti kunyika yoTurkey wanhu wangu wakaisa mari inoita mabhirioni 2 omari yekuAmerica pamari yopadande mutande Turkish crypto. Mukuru wayo agere hunde ipapo bvaaba mari yacho mabhirioni 2 iwayo bvaaba kuenda nawo ipapa apuwa kwai makore anoita zviuru 10 zvokugara mujere, 11,000 years dzekugara mujere. Unobva waona kuti paribe kuringika zvisvini ipapa, asi tiri kutenda kutoti waita kudari zvoreketa kuti achatenda kupfira mujere huyi kuburika
kunze kuti yawe wakabenuka akanga apona, aiwa anoenda kudenga obva agara ache tatata chaiyo. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Nozuro New Zealand yakajiwa nochikwata choFrance kumutambo werugby. Zvakawavhundutsa, asi wanotsigira chikwatachi wagototi aiwa tiri kuhwina zvakadando, tichahwina mukombe yacho zvakadando. Rekai tigoramba tichizviringa. Mangwana South Africa inenge iri kutambawo ipapa. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichipera zvakaita sei. Tinenge tichikunyepai. Tiri ipapo. Sondo rino rekai tiperere pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.